Woyo. Yeah man, salibonani mule Zimbabwe. Ibizo lami ngo DJ Sparks Zimbabwe ndilipo pana pa chivitivity health. Chivitivity sina ma side effect. Ndofamba makona ma nezuro tapeta video saka nasina ndinyanza kati one days ndinchi poster pana pa muzi zvinenge zvichitika. Kachingere first time kusvika pana pa subscriber, gara wa subscriber kuti tifambe tiri pamwe chete kunosvika ku 200,000. Kuti ndai mose ndikusubscribe kwa mukuta simu yaleti ITV. Ndine pana pa inyaya ndanzwa nyaya inosirisa nyaya inorwadza yekuti zvizvarwa zvekuchitungwiza zviri kufamba netsoka kubva kuchitungwiza kuenda kubasa kubva kubasa kuenda kuchitungwiza. Ndinofananidzo wandinawo panapo unorwadza, ndinofananidzo wandinawo panapo unodisturba kutarisa kuona zvizvarwa zvemuZimbabwe zvinhu zvinofamba kubva mutown kusvika kuchitungwiza netsoka. Zvinhu zvinogumbura zvinakidza zvisekesa. Right, mukona mufananidzo rapo wevanhu vari pabridge vanoziva vanozva kuti yekuchitungwiza ndozvati ndepapa vanenge vanhu vachifamba kubva mutown kuenda kumba, vamwe vachifamba kubva kumba kuenda mutown netsoka. Guys, zvinosirisa, zvinorwadza, zvinhu unobva washaya kuzoenda kumana kuwagwa tiri kuenda kupi senyika kana tichifamba madistance akadai netsoka. One guys. So guys, mariona picture comment yayo kuti muri kuona sei nyaya iyi yekuti iri kuitika yekuti munhu anofamba netsoka from Hararre CBD to Chitungwiza. Apo ndingochigana kwaseke because baba wangu kubva ku police station pa Chitungwiza vabe kunosvika kwaseke kuti distance hombe kuti kubva ku town. One. Anyway, thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Pana patinoita nguva video netsvakidzo patinoita mudiginyira patinongwavha nyaya dzinenge dzichiitika. Kana chingeri first time kusvika panapa, kana kuti wakambosvika panapa takaona usina kusubscribe, gara wasubscribe. Aho.